Upo chimwono aiwa munomuziva mukomana wacho haregi haamiri kuvhura hombe nokuti anouya achitaura nhau dzeku opposer ZiG. Achitaura pamusoro peZiG achiti hanzi some defense team members asked me to compare like for like, meaning a product by the same manufacturer. Saka anobva auya achiti here it is. Sanapinda munhau yaupo chimwono kuti bva wasubscribe wolaika wotina on the bell icon nokuti pane madeductions akabva aita pamusoro peZiG. Anouya anyora achiti mazuva orange crush is Zimbabwe's national drink. It is priced at $4.50 US dollars and 69 Zimbabwe gold ZiG. If we convert ZiG to US dollars, it is $5 US dollars. Ladies and gentlemen, you cannot back up a currency with propaganda. You can only back it up with productivity. Price distortions will remain with us until the economy is put back where it was 27 years ago, before massive plunder and corrupt rule kicked in. Ndomwe mashoko auya achitida kuti panapa naHope chimwono achiti aiwa hatingambobheki ecurrency negoridhe asi tinofanira kuibheka neeconomy. Ngatange tagadzira economy. Mashoko aHope chimwono aya anobva aposta nemazuve acho achiti aiwa zvibetseri nokuti maprices anozongochinja, anozongoingiriza, harizombove ringori nerate ringori fixed. ZiG aiwa zviti Hope chimwono ari kuramba. Chimbotudzai mafungiro enyu pamusoro pemashoko ataurwa naHope chimwono. Aiwa pinai mukoma section medu, musakana subscribe ulaika, so tina on the bell icon. Tambochana mabhitsa anokupa pano paZim News Live.